Ska, zviri sei? Right. Kumbokeketa tingobvisa ka. Zvazonyanya kuti mwarara saka ndangoti arega ndikangounganidza pamwe pamba panita picture. Handizvo chaizvo. Ko ndisabhuye kugeza kazvisina hembe. Sora akukadzi. Zviri zvekugeza kana kuti ndezvezvikangano. Kana zvekuchinja. Ndozvasoda kutombonzwa kana kutobuda panze kudai ndokuti kutotiza nyaya idzodzi. Asi tomboda da kuratidza mwana wako Kim asinganzwe kuti paanosvika pano paanona baba wasina uchinja obva wamutaura kuti yashe. Asi tomboda kunzwa izvozvo bakana zvokugeza kana kuita sei. Ndazani tombotimbi mvura yaita 12 hours netaipi remwana wako kana taura tinzwe nyaya wawafambire kwako mukadzi wangu. Ndakatovenga iyo nyaya yakimiyo. Ndakakutaurira kuti dzakimina handichadi kudzinzwa. Kima anonepa. Nhasi ndanzwa everyday ndiyegere mwana muno mumastreets umwe kuti everyday ane kanyaya pa. Aiwa kani baba. Kima hasega mwana kuno. Asitanga emanzwa nyaya chamusema taura zvinhu. Alright, taura tini. Okay. Nana kuti Kima chiziya tende kuti Kima izana baba wake. Saka ndakumbira mupfumo kutobva kwamuri baba. Iwe unoziva kuna baba wacho here? Wangu ndinokuziva batika zvinotoda inini nditoripo. Kundijairira. Kima kuna kwari kuenda. Kubva kakadai achikura ndichiti apfekei adyei ndindaizviona zvizizo. Baba Kim maisa vafunga. Anditi Kima hakuna kwari kuenda. Asi da kudzokorera muromo. Kima hakuna kwari kudi? Kwari kuenda. Kubva Kima ari mudiki kudai. Kachikura ndichisafa ndichirova mandofo kuti mwana we adye, mwana apfeke, aende kupe. Nhasi akura yaamhandara maakufunga baba wacho. Hakuna kwari kuenda Kima. Yezvo. Munonyepa hakuna kwaanoenda pano. Iyo itori sarudzo yake mwana kuti uzosandagana baba kana kutagana amai, iyo isarudzo yake mwana. Iraiti yake mwana handisi kumbozviramba ini. Asi ndiri kuti kana mada kuti aende dzese dzichingori sarudzo idzi mofonera baba wacho ondipa zvinhu zvangu zvese zvandakasipendawo pana Kim. Dzaakodzero dzanguwo kuti ndidzoserwe zvangu nani nababa waKim. Zvopera wobva watakurana nemwana wavo. Finish. Yezvo. Panopamba ndinoshanza. Zvinhu zvamunenge muchida kudzorerwa ipapo ndezvipi? Ndezvipi? Ndokufonera izvozvo mukasungwa muchatinetsa mwana iwe. Ndofana mapurisa izvozvo mukasungwa muchatinetsa iwe. Musadajera mai vangu imi. This is woman abuse. This is abuse. Ndakusungisa izvezvi. Bva ikunoko. Uyo achatinetsawo. Ameno muchadya izvozvo. Iwe nyarara mwana iwe ndowakatodya zvangu zvinoda kuti zidzoswe kunona baba wako iwe. Nyarara. Zvendinoda zvichidzoka ameno handizivi kuti zvinodzoka. Ameno ndinamakanjengeta ameno zimoti remunhu. Hello guys, it's your girl Maitanya. What's up? Tukushuta season 7. So tell a friend to tell a friend kuti mulike nekusubscribe ku Angel Arts Productions.